Baba Chinogurei ndo vari kutaura. Chiona ika manje zvazvinoita maovheti ese ari mubulawayo mukatarisa kuona kuti imari yamuri kutambira, imari yamuri kupuwa, shuwa kuti unganzi unopuwa maovheti edzimwe nyika, vanhu vakarwira rusununguko vedzimwe nyika vari kupuwa mari inoshanda. Shuwa kuti ovheti unopuwa 120 150 and 50 yacho unopuwa ari mabhondi. Maovheti nedzimwe nyika vanogadzirwa upenyu, vanoitirwa upenyu, vanogadzirwa upenyu hwakanaka. Imimi maovheti ari mubulawayo ari mumatebeleland munei chamunacho maimhanje kuti vana venyu vakazonge vakura vanoti baba vakaenda kuhondo vakarwira zvematongerwo enyika, vakasendwa nehurumende vakapuwa ichi neichi neichi. Vana mchibha wekumatebeleland munei imari dzamakandi muchienda kunosubmita pepa kuti mari yenyu yakauya. Vana mujibha wekusvingwa yakauya here mari yenyu vabereki? Zvamunoswera muchiti baba geza apindwa nei, vanhu vapindwa nei, vana vapindwa nei, vana na baba Chipeneti, vana na Chinogurei vapindwa nei. Makawaneiko chamakawana? Chekutanga ndoda kukubvunza vabereki vemumasvingo, pamakarwa hondo muchirwira rusununguko, muchibaiwa neminzwa, muchipomerwa, vamwe hama dzenyu dzakapera kufa dzichiurayiswa navanhu ivava vakupinzwa utungamira nyika naMnangagwa, vakupuwa maministry posts vachibira nyika zvikananda izvi. Vabereki vavo vamwe vaiurayisa vanhu munyika umu, vamwe vacho ipapa vangu vari maguard force, vana negirikini, vana Chinamasa, vana Garwe vamurewa uko, vanga vari maguard force kwaSifi. How many people vanhu vakafa mumasvingo? How many people vanhu vakasungwa vachienda kuhawa gona kudzingwa chinyi wati vachipika jeri? Asi nhasi unoyu upenyu hwamunaho neupenyu huna Mutsvangwa uri kufanana here? Upenyu hwamunaho neupenyu huna Kazembe uri kufanana here? Neupenyu huna negirikini, una Simba Mavhaza, upenyu huna Nasino Botongogara neupenyu hwenyu imimi? Muri kufamba nemota here maovheti ekwaMutare? Mune dzimota here mese? Muri kuwana dzimota here kana kuti vashoma vakakwanisa kuchanza kuita zvimwe zvinhu havo? Munei chamunacho maovheti ekwaMutare? Vana vakapera kuparara vachienda kuMozambique nekuna vamwe vakaparara muna Penalonga, vanhu kuManicaland, vanhu kuChipinge, muna Tongogara. Asi chamunacho nhasi vabereki vekuChipinge kana kuti vekuiNyanga kana kwaMutare kana kuti kwaHonde Valley, chamunoti nhasi uno takanga tiri kuhondo tauya kuno kunyika yakazotitenda tikasunungurwa tikatendwa nezvakati nezvakati. Unofunga kuti ma50,000 tuyatuya ndo tungataurwa nyika dzese dzinongopuwa mari kavanopuwa dziya imari dzekuti muende kunobatsirika nekuti makaita muri musango muchishaiwa madevelopment muchitaita chimwe chinhu, imari dzekuti momwa makoko nekuti nokumwa madrinks nekuwaka musha. Saka kana mawaka musha nema50,000 iwayo zvinoreva here kuti ndo mari yeupenyu hwese yemuchararama nayo? Vamwe mune mabara mumakumbo, vamwe mune mabara mumaoko, vamwe mune mabara mumusoro chaimo, vamwe mune madzvanga mumusoro, vamwe makakuwara makumbo, makadimurwa makumbo, vamwe mune maoko mapfupi. But nhasi unoyu imbonitaurirai kuti kana tichitaura nyaya yekuti nyika iri kudyiwa navanhu vashoma shoma, nyika iri kudyiwa navanhu vasina chavanoziva kana vasina kana nekuchikoro kwacho futi. Maministers aMnangagwa ese ndeihama dzepedyo, madzisahwira epedyo, ukama hwepedyo. Most numbers mazambian, namba zhinji iri kushanda naMnangagwa mai manje mazambian. Vanasabanga havana vana vakaitwa naMnangagwa nemahure ekuzambia. Vana Kazembe masene mari best kuZambia, mabwidi aya. Machewa aya, vana ziyambi muZimbabwe hamuna masene makafanana naiwayo. Even kumatateguru edu chaiko hakuna mashona masene makadaro. Hamuna kubvira maita masene makadaro munyika medu isu. Haiwa
amuna kubvira maita masene makadaro. But ngenyu wabereka musingabvunze vanhu vekwamutoko. How many people vanhu vakauraiswa nezvematongerwo enyika? Ini ndino mwana wandinotoziva matunhu akasiyana siyana vakauraiwa vachinzi vari kubikira magandanga. Mana murehwa mana mutoko mudzi Suma Maramba Pfungwe vangani vakauraiswa nemaguard force. Ini ndina mai guru wangu wakatora nemaguard force wakatofusirwa wakaenda pasi wainzi madha Katsandi. Ndina mai guru wangu ini vakauraiwa wakafa nenhumbu mukadzi wababa wangu ini wainzi Henesi Yakagande. Wakauraiswa nekuda kwevanhu ivava neutengesi hwavo, nokuti vaibikira makomrade achibva kuMozambique, vachibva kuHondo, vachibva kupi kwavaibva, saka vaiuya vachivabikira. Vakauraiwa vari makipi, kwaitwa makipi, wakafa nenhumbu yanga yakuda kutozvarwa. Mai guru wangu, mai wangu inini, mukadzi wababa wangu, wakabayiwa nebanga, kubhavhurwa dumbu iri nebanga. Chibva wafira ipapo straight away. Mwana mudumbu. Ndiri kutaura live, handisi kutaura nhema kana nini zvemabhuku ambodzo madhambutanana. Ndiri kutaura zvinhu chaizvo izvo. Ndine madzisahwira madzikoma akafira kuHondo inini, ndikavawerenga vanogona kusvika kuma5 vasina kudzoka mumusha. Nanhasi hatisi kuziva kuti varipi izvozvi. Vakangochemwa chiwanhu chiya chekutema muti, zvokusuzira, zvokuedzesera, zvokudidini zviya, zvokudaidza mumvuri zviya izvo. One ainzi Edward Chinogurei, one ainzi Rudolph Chinogurei. Wakawanda hatimbovapedzi. But nhasi unoyu mbonitaurira vanhu kwamutoko chamunoimba nacho, chamunoti mutoko yakadhivheropa chii. Dzimwe nzvimbo dzine mauniversity, dzimwe nzvimbo dzine maboarding schools akakura anoshamisa. Ondingadhili nenyamuzuwe Orosozi dzine mauniversity, dzimwe nzvimbo mamwe province. Mashist ine pro university ipi? Maindastri, amunoti maindastri ari mumarondera, mutaundi yemarondera, kana kuti mutoko uri murehwa mudzi anopinza vana mabasa kuti vana vangatoshanda, kuti kune maindastri. Ndeapi maindastri acho? Mapurazi aibatsira vanhu mumashista akaparadzwa. Nemadzikoma akaenda kuHondo akawanda siterekera nhasi unoyu. We'll be suffering today. We'll be suffering today. Madzikoma angu ini, with different families, vari masere makasiyana siyana. Tine madzisahwira, tine vazukuru, tine vaning'ina wakafira kuHondo. Vamwe nanhasi tine madzikoma vana mai guru vakaenda kuHondo, nanhasi unoyu vari kutorarama nekurima, kuzvirimira wega mumapurazi umu. But maovhete kuna naAmerica vanodya vachiguta, maovhete kuna naBotswana vanodya vachiguta, kuna naSouth Africa vanodya vachiguta. But kana makutaura munoti mimi nyika yedu ine maminerals akawandisa. Aripiko maminerals acho? Abatsire asumudzei. Because zvinezvi mukaenda mamutoko vafana, mamutoko ari kurima madomasi. Dai hurumende yakanaka ichisponza nokusumudzira horticulture, vachiendesa mafertilizer nembeu nemishonga kupa vafana vamamutoko. Vafana vekumuzumba mana Chareho, mana Mushimbo, mana Roti, mana Bonde Makaro, mana Nyamuzuwe, mana Chipfunde. Unofana vari kurima zvokuti hey madomasi, miriwo, nzimbe. Takatokura kune chimbo nziyo yaitembwa izo.
yaiti nginde kurima nzimbe zvoda wazumba yaimbwana wano kwa mgodi tanga tisikataisi nzimbe chete kuti zinobva kuchiredzi nyika yairima nzimbe uzumba yairima nzimbe nemadomasi horticulture mana mashamba naka umo mana karimbika umo mana mugabe umo mana musani kwana jabresa uko nana Richmond uko musani school niye Nyamara and Nyadiri Tamutsa mana nakiwa mese muna maema mese mairimwa umo muzumba mana katiyo mairimwa umo dere rinorimwa stereki nebinzi nemiriwo pati vanhu vari kustragura hama yangu kuti tinyatsoziva chinonzi mineral yacho kuti iri kushandiswei mineral yacho munangagwa ari kuisa kupi AED wacho ari kuishandisei ari kuisa kupi nemaministers ake marodhi akapera kuparara kudhara muDarwen umu hamuna kana development irimo pati munoti Darwen inzvimbo yakarwiwa hondo stereki munoti vanhu vekuDarwen masaka eZANU-PF stereki but another areas is poorless too much. Munana mukumbura kwese unana matepa mapurasi munana mzarabanu munana guruwe pasi kune dzimwe nzvimbo unana chiwesho enda unona mudhindo township ya growth point yaye ino qualify fanana nemamwe magrowth point here atingati magrowth point akaita sana Gweru sana Marondera vanhu vachipunga mari vachidya mari zvokudya mari zviya matenda achipuwa wana chivhayo wana chivhayo puwa matenda vanhu vanopuwa matenda acho hapana chinozoitwa zesa chivhayo akapuwa tenda yemazesa inopuwa 20 million per month iri kungoenda kuna chivhayo mahara madhiri nana Munangagwa manje imi munofunga kuti chivhayo anenge achidya ega vana Priscilla Mufumira mari dzavanga vachiba dzese dziya munofunga kuti vanga vachidya wega madhira ekutumwa kuti chinogurei iwewe ukabhagura mari ukaba iwewe chinogurei kana ukaenda kupi nekupi matarapi nokumirira dhondwari yotopedza yatorongwa kudhara minister of judiciary akutoziva kuti pane mari ichabiwa chief justice akutoziva nemaloya nemajaji acho achatonga nyaya yacho anenge atoinfomwa zvese kudhara 90 million yenasa boom mapensheni emaovheti ematicha emanesi wakata mbombo asi Mufumira haasi mucheri takaona futi akubudisa gold achienda kuDubai naro futi haasi mucheri vana vaMunangagwa takaona vachibudisa marori nemarori efu paBedbridge apa rine maminerals richiyambuka kuenda South Africa asi havasi mucheri vana Mutsvangwa vakasungwa paya vachitengesa nhingiri vasimugwa vachiita zvenhingiri mandondering asi havasi mucheri mukwasha waMunangagwa uyu wokuba mari yekotiko uyu wachechena meya wachechena ari mucherere tezvara waMunangagwa uyu akanga ari minister of health wokuba mari yecovid ari mujeri kana muchiti mimi takawenga Munangagwa kana muchiti mimi wageza vakawenga Munangagwa vakawenga ED vakawenga Chiwenga neutungamiriri humwe hwese huri munyika nemaopposition leaders acho wana baba chamisa vakamuwengera chii munhu unowengerwa chii mabasa ake nehunhu hwake ngakutaurirai mwafana kuDarwen munoshandiswa nevamwe vanhu vari kudya vachiguta wari kuenda komama madhodhi imi muchimama muchiita weti kana wakuita tsvina inenge mvura uchiita tsvina utanga wati iwe uri kuita tsvina wakachonjomara ichiri tsvina here iyoyo vamwe vachiri gamiti netsvina imi muchishandiswa afana imimi wafana wekuzumba muchishandiswa muchingosapota zvinhu sapotai zvamunoziva imi wafana imi wekwachipfunde wafana wakara kumaramba usadhomoke nepfungwa dzese sokungosapota zvinhu zvamusingazivi kwamusina kuswera kana usingazivi politics bvunza wafana wakanakiwa murukariromo mamure vasenda mutoko senda musango johwina zvese wafana varume ava chikachaya kuti chaizvo vanotiza vachienda vane dzimba kunana mhiri wemakungwa ava vane dzimba kune dzimwe nyika
vane mabusiness, vane mari ende vakabva muno vanosvikora ramaupenyu uku. Vana vamugabe vari kutambura here? Iwe unoshandiswa kuenda kunoponda vanhu murokesheni, unoshandiswa kuenda kunoponda vanhu muvillage, unoshandiswa kuenda kunoponda vanhu muarea. Mana mutoko imomo. Madzinza mazhinji akawengana noda kweZANU PF 2008. Iri ndina hama dzangu dzakatorowesa hama, vana vehama kupondesa vanhu. Nemanyemwe anaiti awa, nana Mugabe ari iti atima election anaita zvakanaka. Vanhu vakapera kunyorwa mazita wedu munzvimbo. Vachienda kunyorwa kumatownship uko. Vanhu kuvengana nekuda sadza nekunyengera zvimari nepaspedoso zvamusina zvinenge usina kushandira. Mavillage akawengana mana Mutokomo, mana Uzumba muri Mutoko, kunana Mudziwo, munana Darwin Meso, munana Chiweshe Guruomo. Nekuda kwa EDA 2008. Ada kurwa Mugabe kuti sei wabvuma kuti maelection akundwa. Kuti vanhu vasaenda ku re-election. Kuti pasopondwa vanhu paya kutsvipa mugodzi. How many people vanhu vakapiswa dzimba? Wemwa Mutoko. How many vanhu vakapiswa dzimba muZumba? How many vanhu vakapiswa dzimba? Ine mukoma wangu chaichaye, mukoma wangu inini akapisisa imba mukwasha wake chaichaye nekupengeswa nana Mnangagwa yakazara masofa, yakazara anga ari chairman wemusaka weZANU PF, nekuti mukwasha anga achipikisa achisupporta opposition party. Zvese kumbombombo mune Petru imba 3 rooms house kuda kutomuuraisa. Ndiri kuti ZANU PF ichitungamirwa naMnangagwa kana kuti Mnangagwa ma-instructions ake ese akanga ari ekupesanisa vanhu madzinza, ekuuraisa vanhu madzinza, ekuengesa vanhu madzinza. Munozviziva here kuti nanhasi mumatowns mese mwana vaona nemarokesheni nekuda kwehunhu hwaMnangagwa, nekuda tinenge ZANU PF kuti ishorwe kusvika pari zvinezvi tituke ZANU nhasi unoyu. Tingadai tisiri kubudisa zita rokuti ZANU PF, but ndiyo party ina Mnangagwa yachona. Zvakuita sokunge takavenga ZANU maningi, but hunhu hwaMnangagwa nemaminista ake. Unoziva here kuti kune mamwe mazANU akanaka strike, kune vanhu vakanaka strike muZANU PF. Vana nababa Chiwenga vesa, mazANU vana baba Geza vesa, vana Nyoka yamabhunu vesa. But vari kukurudzira shanduko nokutendeuka. Iwewe unoramba uchitaurira vanhu sirizo, uri kuteretena uchibroka ma-media groups, ma-WhatsApp groups, uri kuteera uchiteretena vanhu, uchishidzira vanhu, uri kuAmerica, uri kuCanada uko, uri kuGermany uko. Wafana munei maminerals arimo munyika, so muri kumaina sinzi makabvira kumaina vana mai. Chii chinobuda ipapo? Kunozongobuda tumari tudiki ukapuwa tumari tusina punduzo. Chinongopera muchihure. Kunyenga vakadzi nekutsvaga varume nechihure kumarwizi kumamainzi ikoko. Misha mizhinji yakuparara nevana vachienda kumamainzi uko. Vanenge vakutsvaga kuteera vana gold buyer. Vakuteera paita mari munhu aita mari. Misha yaparara kuma gold buyer kumapaya kumanhingirikini uko. Unobvunza dai iri mari siri kuti vanhu vachitengesa gold ravo vachipuwa mari nemusoro. Vanhu vangaswera kuramba vachitenderera kuita zvisina nebasa rese izvi. Ande vanhu vachiita mabhizinesi avo vachiita zvinhu zvavo. Mukwekwe mune maminera asingaiti umu. Shurugu mupfungwe muZuma maramba pfungwa. Makaha nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana dzemunyika unana Shamva, Mazowe, Mount Darwin, Chiweshe Guruwe, Centenary. Munana Karoyi Urungwe mese chinoyumo. Munana Gwanda kwese unana Cholocho. But development yaitika munzvimbo idzodzo chi? Road dziri kungofamba dzimwe dzakanga dzine tara kare munguva yaSmith zvatopera zvematara zvacho. Saka maovheti tinoatenda chaizvo. Tinoatenda nekubatana nepfungwa yavairayo. Ndini baba Chino Gure ndiri kutaura. Nekutendai maovheti emumasvingo eBulawayo, Karoyi Chinoi, Mangura Magunje, Guruwe, Centenary, Masvingo, Mutare Chimanimani, maovheti emuZumba, maovheti ekumaramba ekupfungwe, maovheti emaMutoko, Mudzi, nana Munyahuku Musau kwese Mushimbo, maovheti emaCharehwa. Ndinokutendai chaizvo nokuti nguva yese manga muri kushandiswa muchipuwa mari nzviku dzisina nebasa rese, nzvimbo ichiparara. Iko zvinezvi muri kurarama nei? Muri kurarama nemari dzevana vediaspora, but vana vacho vopedza hoteri vachipondwa futi. Vakapinda zvinhu pabhodha, zvinhu zvacho vochadyiwa mazimari asingaiti. Vana vari kupera kupondwa kune dzimwe nyika kunze uko.
Vana vari kupera kushungurudzwa vachipiswa nemaplastiki. Endai munoona kuti chii chiri kuitwa. Vanasikana vazhinji vari kuita chihure vari kunze kwenyika uko. Vana vari kuuya vaparara nezvirwere, kudzoka munyika vaparara nezvirwere nekutiza chihurumende chaiti ichi. Utongi hwana malabanana akazembeka zembe, utongi hwana mutsvangwa, hwana chinamasa, hwana musulube. Vana vari kutara uno mungava vana vachiuya vari hwetakwi dzevakadzi vachiyambuka bhodhari, but vazhinji vacho vaparara nezvirwere mujonu. Botswana, Zambia, kupi vakadzidza maticha, manesi, machiko, vamwe vakadzidza, vamwe maprofesa. Basa racho roriwana kupi? Uchinzi makwerekwere. Bhai unoko hauna basa rinowanikwa nemakwerekwere. Vanoguma vakuenda mapurazi, vakuenda muchihouse girl, vakushanda. Vamwe havasi mahure, havasi vese mahure. Vamwe vari kuita chihouse girl, vari kutambura vachisvuka mako kuno puwa nzungu dzega mapurazi umu. Enda munoona mabhawa emuno mazarira akaita. Vakadzi vekumusha uko, vekumusha vega vega, vasikana vekumusha uko, vanogara mikunda vari panze, vari misvo, mhata dziri panze dziri pachena. Enda muJubek vanomira mustriti mukati murodi chama masikati pachena rakatema shanga. Pretoria netsika yakakonzereswa nehurumende iripo yaMnangagwa yaEmerson. Moti kwa vanana chinogurei, vanorwara, vanopenga chii? Misha mizhinji yapera kuparara munyika nekuda kwechihurumende ichi. Vanhu vapera kuzvisungirira. Vanhu vapera kupondana nekuda kwechihurumende chine nzara, kuvenga nepahukama pamadzinza nenzara. Vakadzi vamuri kuona vakazara musika, wauya wasvika wapisirwa musika wacho, wodzingirwa musika wacho futi, wopisirwa kana chitakishopu chacho futi. Zvino musoro here vabereki kuti mukadzi akatizwa nemurume nekuda kwenzara? Mukadzi wosara wovhura chishakishopu, wovhura chimusika, woenda mutaundi wotengesa, wosvika watorwa zvinhu zvacho nekanzuru, woenda kodya kumba kwavo zvawani ivava, watuma vanhu vekanzuru. Munopanzwa sei? Vana mai vari kutambura kuchengeta vana vakasiyiwa nezvirume mamisha munyika umu. Saka vana vari kuita chihure. Moti kwai hase vana vapindwa nei? Saka vana vari kuputa mumadrugs. Dai muri kutotenda vana geza neutungamiriri humwe hwatisingagone kudoma uriko, kuti vakatungamirirwa naMwari, vakafemerwa naMwari. Anga achichibvisa chinhu ichi ndiani? Anga achichibvisa chihurumende ichi ndiani? Anga achimubvisa idhi nevanhu vakava ndiani? Iye akabvisa nzara dzese kumilitary, akaisa nzara dzese kumauto, kumapurisa, nzara dzese kureserve bank kuvana vake. Taimugonera kupiwa nachinogurei? Tine mauto, tine mapurisa. Ukada kungotaura so unomunongedzera unomira mapurisa akamira nepfuti kumberi uko. Ukada kuti uende kumatara unosvika ikoko uchingosvika wakatongwa kare nyaya yakapera kare. Kungonosvikopuwa makore kugara mujeri. Abagara kuni ndiye anosungwa, asi aba 90 million agari mujeri, aba 15 billion agari mujeri. Inini kana mukandiwenga henyu mukati baba chinogure akashata, chinogure apanduka, nehama dzimwe dzinotowenga kuridza musoni kuti mwa neshamwari. Tiri kushuwira rusununguko upenyu rugare rwakanaka, tidzokere paupenyu hwatairarama kare. Vana vari kuroorwa here mudzimba? Makapedzera kudya mari dzevakuwasha makore api wabereki? Kungotorana mongoti wochera aenda kochengetwa, asi unenge uchichirera mangwana chikukurerawo. Vamwe ndo vakutochengeta towakuwasha twasha totogara mudzimba dzavo. Pedze unhu wotaura muHarare muya vanhu vari kumwiswa matuzvi, mvura dzemumasuweji dziri kubva straight kuna Mukwisu, straight kune Chiweroko, nematuzvi aya achiuya achibuda mutepi. Kunhuhwidza so inenge chinhu kuti
tichara dhodhi riri kubuda mutepi muharare ndowe munhu yakasiyana neyeng'ombeka. Dai iri yeng'ombe unoti inorapa mudumbu pamwe, ino dhodhi remunhu unorapa mudumbu pachii? Chikoro chepaGlenville chakabuda masuweji, kupopoma masuweji, vana vechikoro vachitsika matuzvi. Kukaita 2 weeks vanhu vachigadzira masuweji epachikoro. 2 weeks pafunge kuti vanhu vanopedza 2 weeks vachigadzira zvinhu zvepa chiti chidiki. Mbudziyo yaane makore mangani, Blair Road yaane makore mangani, Mutare Road yaane makore mangani, Masvingo Road yaane makore mangani. Muchinyabera tugadzira marodhi, tugadzira madhamu, tugadzira zvikoro. Zvipidi zvagadzira futsaki. Musika wakapwanya wembara uyo. Chaunoshungurudzira vanhu chii? Nemaministers ake hutsinye asina tsitsi nenyika. Ine mukoma wangu inini akademonstrate makore mashanu apfuura mashanu adarikayo. Varume vakasungwa mauti akasungwa aidemonstrate mutaundi muHarare mazuva ayo. Vakasungwa kaita raini vachitaura zvedhimanda mari pa. Mukoma wangu anga ari pasi totaura nezvenyaya yemari izvozvo izvo. Anonzi make sure. But akasungwa. Kashungurudzwa akasungwa ngemabhanditi but vakarwira nyika zvadinotoziva kuti akarwa nyika murume iyeyo. 1977 akaenda achienda kuhondo Mozambique. And ane history yekurwa hondo but chaakasungirwa ndochishaiwa. Nevamwe vanhu vakasungirwa wacho. Hurumende inotora isingabati zvakanaka maovheti, isingabati zvakanaka vana Mujibha nana Chimbwido, isingabati zvakanaka makomrades. Hurumende since vana Chimbwido vavanhingirikina vabatsira hurumende, vashanda muhurumende. Since vadini hondo yapera. Vane chicho kapo ivo ndo vakatojyiwa mari panzvimbo pekuti ivo vadye mari yehurumende yavo. Ivo ndo vakatojyiwa mari vana Chimbwido nana Mujibha. Government iripo inofanira kuvarangarira vana Mujibha nana Chimbwido. Ndatenda mazvita. Baba vachinogurei. Ndatenda mazvita. Nyamasisa Nyandoro vari panapa.